Maswera sei muri eZimbabwe togashira muchirongo chenyu chamaSecret namaConfessions dzitandinoitwa iye Glory, and welcome back to this episode. Aiwa tadzoka zvekare nenyaya dzenyu. Zuro ndakangoramba ndongoseka zvekwai nyoka iri kunditarisa nechimwe kwai nechimwe chiziso. Zvinhu zvacho ndakangoshungurudzika ndikati veduweka zvakaoma. I hope we are having a wonderful day. Regai tipinde munyaya yedu yekutanga. Vatete makasimba here? Ndaitawo dambudziko nemurume wangu wewanana. Murume uyu munhu ane rudo. Mombe dzakauya kumba kwedu hapana chakasara vatete. Kuti ndisazivikanwa kuti ndini ndanyora nyaya iyi, murume ndichamuti Roy. Takasangana naRoy by chance vatete. Ndaitoenda hangu kuclub kwangu kwataiita Fushai Club. Vatete Roy aendawo kwaanoenda apa zuva wairinzwa richipisa nemumusoro. Kwandaienda nepandaive vatete nepandainge ndiri paive nechimufambo. Asi muclub medu umu mainge mune mutemo wekuti kana ukarovha unobhadhara find. Saka Roy aenda opposite direction, iniwo ndaienda opposite direction. Roy akandimisa akandibvunza mufaro. Ndakada kumbopfuura ndichiti vatanga vanhu vemota kuzviita vanhu vari special, asi kwete Roy vatete. Roy akaofa kundiperekedza. Ndakatomboramba zvakare ndichiti aizondiba. Akatoseka akati ndainyanya kuona mamuvi akawanda, hapana zvaizondiita. Ndakapinda mota muya akanondisvitsa kwandaienda, akanditi kana ndazopedza ndigozomufonera. Nhamba dzemafoni tainge tadochinjana nechekare kare. Takava mashamwari kwemwedzi ngasvika mina, ndipo patakatanga kufambidzana zverudo. Roy aiva mutransport business, iniwo ndaive mugore rangu rekupedzisira kuteachers college. Akati aizondimirira kuti ndipedze chikoro changu, mangwana aisazoda kuti ndicheme naye. Ndakapedza chikoro paya, mombe dzikaita come home. Vanambuya vangu vakandiperekedza kwana Roy, uyo anga ava murume wangu. Vatete, munogona kufunga kuti nyaya it's a true love story. Asi pandakatanga kugara naRoy, ndipo pandakaona kuti ndainge ndazvipinza musupu inopisa. Roy aive ari munhu ane mari, asi mumba mangu umu maiitika zvinhu zviri strange. Kumunhu aiona life yangu nekunze waigona kufunga kuti ndakagarika, asi kugarika ndainge ndisina. Pane zvinhu zvaindinetsa mukati memwoyo wangu. Every day kubva nenguva dza12 o'clock kusvika na3, Roy waisamuwana pambedha. Waingosumuka woenda, hamene kuti kupi. Pekutanga ndaifunga kuti kuda anenge achinobhalansa mabhuku ake, asi sei mabhuku aingobhalanswa usiku. Ndakashushikana. Chakaita kuti ndive worried ndechekuti waiti kana ukabvunza Roy kuti kozuro makaindepe, aikuita benzi kuti ndaingovapo, ndofunga waizvirota. The following night paakabuda ndakatenderera mba mose, Roy ainge asimo. Kakunzvenga kaitwa naRoy kakandisiya ndine mubvunzo isina anopindira. Zvaiitika mba mangu zvainge zvisiri normal. Saka ndaizoenda kune vanonzwa mweya vanditsanangurire kuti chii chaitika muwanano yangu, sekuti ndega ndainge ndatadza kuzvinzwisisa. Roy umwe musi akabuda makuseniseni achiti ari kuenda kuBeitbridge kunotora rori nyowani rainge rasvika. Ndakati chance given ndaizoenda kuna madzibaba vamwe vaive kudhuze nekwataigara. Ndakaenda kwamadzibaba vaya ndikataura nyaya yangu. Madzibaba vakanditi ndinotonetsekana nekumuka kwaRoy, chandinofanira kutarisisa zvinosara panomuka. Madzibaba vaiti kudiniko? Vakandipa muteuro wekugeza one day. Umwe vakanditi ndinoisa pasi pepilo. Mindiro yangu ndaizosangana nayo. Hapaipera mazuva 3 mindiro yangu ndisati ndasangana nayo. Ndakatevedzera zvandainge ndaudzwa namadzibaba aya. Roy akaita muitiro wake uya, ndokumuka ndokuenda. Ndakatarisa painge pamuka naRoy, paiva nezvidzvinyu ziguru rinenge chipfira. Handizivi kuti dzvinyu iroro munoriziva here. Harikuri zvinoenda kure vatete, rakaita chena so, rinoenda senge rine tsinga dzinoonekwa. Padivi pangu panga paine dzvinyu iroro, asi rakakura kunge size yemunhu. Ndakashaya kuti ndodii, chero ndaida kuskrima hapana aindinzwa. Taingogara tiri vaviri musabhamba redu. Ndaizodii kunai vedu. Ndakava convinced kuti Roy aita marituals neni chete, nokuti kubva zvandainge ndagara naye ndainge ndisachaendi kunguva yangu yevanhukadzi. Pambiri ndainge ndisina vatete. Ndainge ndaita matest hobo, even blood test, asi nhumbu dololo. Ndakafungisisa nyaya iyi ndikaona kuti Roy ainge ane ushereketwa hwaaiita mukati meupenyu hwangu.
Roy akadzoka akavata panzvimbo yake, asi zvaita kunge Roy ainge apinda mukati medzvinyu, dzvinyu rainge rapinda mukati maRoy. Ndakamerera ndikadedera, asi ndakazviudza kuti ndainge ndisingafunzi nokuti ndaisada kuchenjedza nyamukuta kana aizondiuraya nekuti ndainge ndaona zvandaisafanira kuona. Ko hope dzakazombobata here? Hadzina. Ndaironga tsoro dzangu, ndaizoita zvandainge ndafunga mangwana kwakachena. Roy achibuda achienda kubasa, neniwo ndichibudawo. Ndakapfeka hembe dzangu dzose, handina kana kusiya imwe chete. Ndainge ndine kamari kandainge ndasevha. Ndakapfuura nekuvabereki vangu ndikavatsanangurira nyaya yose sezvazviri. Ndiwo mabudiro andakaita muchimereji changu chenhema-nhema chandaigara nemunhu anobata mushonga. Roy akatanga kufamba achiti ainge andibata nechikomba. Hazvisi kundibata nekuti ndinoziva kuti hachisi chokwadi. Zvagara gondo rikasabata nhiyo runokumba chero marara. Zvemereji handichadi. Period rangu rakadzoka. Ndozvibvunza kuti asi dzvinyu ndiro raidya ropa rangu here? Roy aipfuma neni here? Roy anga akaromba neni here? Alright. Panyaya iyi neno ndine mubvunzo kuti paakaona dzvinyu ranga riri pasaidi, was it a physical dzvinyu here kana chii chakaitika? Did she jump from the bed here? There is a lot of she just left that part. What did you do when you saw dzvinyu? Did you run away? Then makazodzoka machira Roy adzoka here? Hapana kunyatsojeka ipapo. Alright, regai tipinde munyaya inotevera. My story is long, but I'm going to try and cut it short. I'm a girl age 22 and currently studying abroad and in my final year. My story is long and I'm going to try and cut it short. I'm a girl age 22 and currently studying abroad and in my final year. Ndine dambudziko which I've been fighting against since childhood. I'm a firstborn daughter in a family of 5 children and ndine bitterness isingaiti nababa vangu. I grew up in a family where I witnessed my mother getting beaten several times by my father because of my girlfriends and failing to take care of me and my siblings. The domestic abuse started when my mother was pregnant with the second born and I was doing ECD at that time. My father had a stable job, vanoita zvematrack outside Zimbabwe, and that's where we stay. But I'm not going to mention the country because ndogona kuzosikana. Fast forward zvinhu zvakatanga kuoma West Ndava primary, where my father wouldn't buy food in the house. And one time he told my mother that she has to decide which child can go to school between me and the second born. Not because he didn't have the money, but vaisada too many bills and too many problems. Tete, I'm writing this with a heavy heart and too much frustration because it's like opening a healing wound. Inini and my siblings takasvika panguva yekutengerwa hembe nevanhu vekuchechi because they saw the way we lived, and mind you, taenda kuchurch as a family. My mother was never allowed to drive any of my father's cars because he had 3 cars and 4 trucks. Fast forward, when my mom was pregnant with the 4th child, she caught my father red-handed with his girlfriend. That evening, hatina kurara, my mother was beaten black and blue after she was heavily pregnant, around 7 to 8 months. And this didn't end there because the following morning I refused to go to school in order to try and protect my mother because I felt like this wasn't the end. And I was right. My mom was beaten and pushed to the wall. Vakatsemuka pa eyebrow apa. Ndikabva ndatora phone ya mom and went in my bedroom and called the police crying because I thought I was going to lose my mother. I was in grade 7 at that time. Maporisa akauya, but you know necorruption iyi. Vakangoenda pasaidi ramudhara zvakanotaurana nyaya ikapera. I forgot to mention kuti I skipped most of my grades because ndanga ndisina school fees. My mom started a business yekutengesa huku kuti vawanewo mari yekutitengera chikafu. And obviously, my dad would be demanding food every day as if vatenga chikafu. Pa holiday grade 7, my mom went to Zim kunonditsvagira nzvimbo yeform 1 and ndakasara kumba with my dad and my 2 siblings, taking care of them nehuku. And my father would take my mom's chickens hameno kwavaenda nadzo and refused to pay. As young as I was, I tried to be strong for my mom and my siblings. Ndakazowana nzvimbo yeboarding kuZimbabwe and my dad only gave my mom mari fees chete, isina uniform and food. I could see on my mom's face that she was trying to make it look like everything is all right, but it was not. I told her that it's okay. I can survive without taki kuchikoro.
And I don't know if you know, but chikafu yekubonding, especially first year, achidyiki, sometimes sadza rinenge riri mbodza nemavheji akangokwatisa without anything. I lost weight zvekusvika pakufambiswa mbiri yekuti ndinorwara. When people were eating their tuck, I would go outside in a dark corner and read my Bible and pray, asking God to protect my mother and my siblings, because I knew that she was alone and she had no one. From 2 to 5, it started getting better. Ndakanda kwendawo netuck to school and basic necessities. Fast forward, ndakanyora form 4 and passed and proceeded to A level. Ndikabva ndaenda Kumba for holiday, waiting for my A level results. At that time, my mom had already given birth to the 5th child, who's the last born. But I could clearly see that my siblings were living the life that I was living, and zvaindidya moyo. Ndichajamba kusvika current situation. Tete, I've tried to forgive my father, but when I think I forgave him, I always dream ndichichema, ndichivarova, ndichivaudza the life that I was living senerera. Ivo baba vangu varipo and capable of taking care of his family. I have so much resentment towards him. Even if he gets sick, I don't care. Because every time I see him, I just see my mother's pain and the days she spent in the hospital because of blood pressure, because of him. Even in university, he never cared about me. Only sent me Maria fees and sometimes Maria rent. Oh, I forgot to mention that my mother's business, yakazongokura zvekusvika pakutenga her own car, which is a Fortuner. And that's when we started respecting her. And that's when he started respecting her, Mbija now, and stopped beating her. Tete, now I have a boyfriend who has been taking care of me. Anomira neni when I don't have rent, food, and even clothes, because I'm a student. Because I'm a student and I'm not allowed to work. Saka hatina any other source of income kusara kwekutumirwa. Baba vangu vanoda zvekuonekwa. At one time after receiving salary, he went out and spent it on his friends and came back home vasina kana chunu, and we were starving. And he shows off to everyone that he is a child abroad, but he does nothing to take care of me. Mukomana uyu akuda kundirora cause iye akura ane 27 years. And 27 years, and I feel like it's best cause mom is the one taking care of the house bills and sometimes even fees dzedu tese. And you know business iri uko harifambi, so daddy is refusing kuti ndirore vari kuti handisati ndavachengeta. Wow. Heidi, I am very sorry for what you went through as a child. I think pachane opana pakana chiposta, it's usually women who are married to abusive husbands. It's usually men who are married to nasty women. It's usually vana vanotumira nyaya dzekuabhuswana nagogo. But hatisati tambohwa nyaya inotaurwa nemwana akagara nema-abusive parents. Tine episode ndakauploada panapa chazati vambudei chirungu. But guys, you should watch this episode. Ndichaisa apa kana kuti apa muiklige muione. Pastor vachitaura kuti hazvibatsiri kuti ugare murelationship iri abusive for the sake of the society, to make your parents happy kuti ndiri married, while uchigara nemurume ari abusive, anokurova, anokutsemura, vana vachiona. Guys, hanzi munokudza mahooligans. Muri kunzwa zvavakataura, ndo statement ravo. Imagine kuti mwana anogara achiona mai vake vachirohwa. Mahooto ati kudii? Ati ndaitotya kuenda kuchikoro cause I knew kuti mai vangu vachasara vachirohwa. So she had to do everything zvaaigona in her power to protect her mom. If you are a man or a woman anorova partner yake, do you understand the pain yamunoisa muvana? Vana, they become helpless. They will try by all means to protect their mother. Even though ari grade 7, ari powerless, uri zirume zimonya, uchirova mukadzi wako. What are you teaching your children? Muri eZimbabwe, we need to change our ways. Ndozviziva kuti kana matsama, you are uncontrollable, you are untouchable. Varume munorova, munozhaka vakadzi venyu. Kurova kunge nyoka yapinda mumba. Uchitsemura, uchiramba uchimitisa. 5 vana. Munhu anokuzvarira vana 5, 6, uchimitisa. Apa munhu ari heavily pregnant, you do not respect munhu ane life. She's munomboziva kuti kuita pregnant kwakaoma sei? Life. Imagine kubva riri sperm kusvika chinobuda ari munhu. Ari mudumbu memukadzi wako. Womurova 7 to 8 months because akumubata iwe uchiita zvinhu zviri wrong. No, man, you need to change. Right.
mucharangarira nyaya yemwana sikana akarepiwa nevanhu vakawanda nemupurisa uya handiti wekuzotswanywa makumbo namama. Tadzoka zvekare nenyaya yake. Tete maswera sei ndafara maverenga nyaya yangu. Ndambochema pamwe ndokuti zvibude. Ndauya nepart 3 ikupedzisira nyaya yangu zvibve zvabuda zvese. Baba mukuru murume waSisi akazoshayika. Hameno akaisirwa poison kudori koko. Ndakataura kuti ndini last born. Saka nyaya iri kunetsa ndeyekuti handiziwe rudzi rwababa wangu. Asi vamwe wese wanoudzwa nekuti munombofamba sei. Ndakazovati mama, ko kwangu kumusha ndekupi? Atokura nekuti ndotofunga kuti pamwe kuti upenyu husanyatsofamba ndikazivawo rudzi, asi mama wakadyaga kambishi hanzi ndoda mombe kuti uzoenda kumusha kwako. Ndikada kuti aizve ini ndini ndadii? Vamwe vose vakambobvisa mombe here? Wanobva wati ndichamuka ngozi, wandituka. Saka ndobva ndanyarara. Saka pane zvinogara zvichindinetsa. Vanogara vachiti iwe wakafanana naTaurai, not Runel. But Taurai uyu ihanzvadzi yavo. Same hanzvadzi iyoyo yakambouya ichigara Joni ipapo ndainge ndiri grade 3. Vachiti ndipei mwana ndigare naye vakarambisisa. Kuchechi kwandakamboenda ndakanzi uchazonzi baba wako munhu wepadhuze zvekuti uchashamisika. Ndibatsireiwo tete nevatereri. Ndingadaro ndiri mwana wasekuru Tawa here. But vakazofa zvavo ende momo vanogara vachiti endewo nemwoyo wakanaka kutodza Taurai, meaning sekuru. Chaita ndikuudze nyaya yekusaziva baba wangu. Kunyaya yekutanga ndakakuudzai kuti mwana wangu Narei aigara namama. Ndakazomubvisa last year akugara nasisi vangu. Mama vairova mwana kana kubata womuruma, kutokwadza vachiti mwana ari kuita musikanzwa. Ukabvunza zvonzi akadurura 2 liters yese emafuta pasi. Ukabvunza mwana oti yakarasika nemistake. Saka pese pandaienda ndaisvika mwana ane mavanga achiti handichadi kugara nambuya. Saka momu vakuti mwana wako ane musikanzwa. Ndakaenda naye kumaprofita akanzi ngambonoona kumusha kwake. Ndakangowati ndichambotsvaka mari dzemabhazi. Ndoda kubvunza kune mitete newedare, zvinoita here kuti ndiendese mwana apa vanhu ava ndakavagumbukira kunyanya vamwene ndinganzi ndakanganisa here ndikazomuendesa kumusha kwavo anyatsokura, nekuti vamwene mai vaRei vanotozikanwa raini rose kuti havabvaruri machira. Chero vana vavo vaitozvitaura vachitombotiza kuenda kumaprofita akunyatsoziva upenyu. Apa iwo momu kumhanyira kuchiendesa mwana azive rudzi rwake, but rwangu ini munhu mukuru kwavadi kuzviburitsa. Apa imwe nyaya Sisi vakandiudza kuti pawakaenda kuchechi kwavo wakanzi vabereki vemwana varipi. Ndiri kuona mbuya meaning mai Rei wakamutemera uroi wari kuda kufamba naye usiku, asi wari kukonewa. Asi akasanamata ndaona atanga kuroya newerudzi rwake. Saka ndakutya kuti ndikanomuratidza kumusha kwake havazowani mukana here wekunyatsoisa uroi. Imwe nyaya tete ndatiza Rei ndakazotanga kurota ndichirara nemunhu wandisingaoni. Ndikanamata ndichiti Mwari ndiratidzei zvakawanzikwa zvese zvibude pachena. Manheru acho ndakaona gudo richipinda mumba mandairara richida kuuya kuzorara neni. Ndakamuka ndikanamata ndikatsanya zvakazopera. Saka kwani maspiritual husband ndinoti kudenga kuna Mwari rambai muchinamata. Pandakati ndakambofamba zvakanzi uchazonzwa kuti baba wako munhu wepedyo muprofita yeye akabva ati amai vako varipi vane chigumbu newo ukasike kuenda kumusha unovapa zvavanoda vasati wafa. Shuwa wakafa wakadai zvinokuomera. Ndichingobva ikoko ndakafondera Sisi kuti ndibvunzirei mama kuti chigumbu chavainacho ndechei. Ngaudzwa kunzi ndinofanira kuripa mari yeschool fees nemabhuku andakatenga achiita form 1 nekuti haana kuzoenda kuchikoro kwacho. $100 neimwe $20 yavakandipa ndichienda kubasa. Ndakatozoenda kumusha ndikadana brother yangu naSisi ndikavapa $120 yavo yese, vakati zvapera. Asi Sisi vakabvunza momu kuti asi imimi mungachema mari shoma iyoyo, asi mwana uyu ndiye anoita make sure kuti madya mapfeka zvese zvamunazvo. Musadaro mama. Vakangoti usapindira zvausingazivi. I love my mom so much. Ndinozama nepandinogona kuvaitira zvese, kungoti havatendi. Vari kuvabereki vakadaro ndatojaira. Ndainzwa imwe yaHaidhi aiti mama wake vanenge vachingoda mari, chero kati anorwara vanenge vachingoda kuti atumire mari. Takawanda. Ko ndimai kaunga waita sei? Ukwama hwacho hauguriko tete. Ndichazouya nekuroyiwa kwandakaitwa before neafter ndasangana naRei. Right. I don't know guys.
Pana ndichiverenga apa ndiri kuwana kamwe katoxicity karipo kekuti mama vanoti ndoda mari yemabhuku, ndoda mari yandakakuendesa kuchikoro. Ukasadaro paita ngozi, watondituka. Pane paati kwanzi, pane paabvunza futi kuti kwai akabvunza baba wake kuti baba wangu ndiani, zvikanzi wandituka. Maparents vanoda kuvanda kuadresa maissues zototi wandituka mai we ndatotukwa pano. Why are you dramatic? Maparents, why are you dramatic? We have a lot of problems muculture medu handiti yechivanhu, especially maZimbabweans. Handitka, I think this affects all Zimbabweans, whether you are Shona, Tsonga, Kalanga. Anogona kuva haidi, anogona kuva ari mwana wasekuru tawa nekuti ndosaka vaimuvenga. Zvinovasvika pakumubhadharisa $120. What is that? Guys, mwana ndevani? When you are giving birth to your child, mwana ndevani? Who is supposed to take care of mwana? Ataura kuti I love my mom, zvino ndingagodi, but she's a very toxic woman. Very toxic. Why do you kanga mati ndiwo mai vekukutswanya nemakumbo, but you still love her? Rudo rwacho runorwadza chokwadi. Aiwa, kwa iwe haiti hauna chigumbire. Ndosaka tiri kukura as a nation, as a bitter nation. Isu maZimbabwe ndose we are bitter because tine maissues akawanda. Mai vanotora dombo vachikutswanya, after that ndiwo vane chigumbu, iwe hauna chigumbu. Ngozi yacho ingori one side. Iwe wakatswanywa makumbo nedombo, hauna chigumbu, hapana ngozi. Imi tona mata Mwari ari kudenga. God is a fair judge. God is a fair judge. Ndizvo ndingangotaura. Alright, regai pine miyayotevera makadi anti-glory nyaya yangu yakarebesa, but ndichangoti gaga zita ndichazviti Lydia, but not my real name. Inini my father passed away in 2001 and I was 7 at that time. Since my father and my mother were no longer together, so ndaigara nababa pavakashaya. Ndakatorwa nasekuru baba vamai vakati I can't go kumusha kwedu because my father vainge vasina kuroora. Pasina kupera nguva amai vakabva vashaya muna 2004. So ndakagara nasekuru ene ndaiva neproblem yekuti pakashaya baba ndakarwara zvisingaiti and mama vakafamba neni zvikagadziriswa. Then pana amai history repeated itself. Ndakarwara futi, but this time kufamba neni ainge asipo. That was in October. Ndaipindwa nechando ndichiswera ndakarara pazuva, and I remember this day as if it was yesterday. Ndakaswera the whole day ndisingaone mushe. I was just seeing black and ndaibatsirwa nemaloja epamba pedu. Pakazoita vamwe amai vakasangana nasisi vangu vaive ne25 at that time, but vaigara nemurume wavo. Ndivo vakati enda unotora mwana wamai vako asati afa. Vakauya vakanditora ndokufamba neni ndikanamatirwa ndikapora, and I'm grateful kuti zvakatobva zvapera zvachose. After some time ndapora, maindu ndainge ndisingaendi kuchikoro nekuti my sister didn't have money, so my grandfather took me back kumba kwavo. Ndaive ndaane 10 years ipapo ndokubva vati vandiwanira basa remumba. I started working as a miner and vaitoda ndivape mari yacho yandinge ndashanda. Munoziva zita rekuti bastard became a norm to me, even though I didn't know the meaning of it by then. Ndakashanda dzimba hobo, pamba pacho ndikapotsa ndabatwa chibharu nababa wepamba pandaishanda kwamachipisa, and I told gogo vakanditora ndikagara kwasekuru kwenguva diki. I then went back to my sister, but now vainge vaane problem yechest yaizvimba. Ndakagara navo tisina chikafu chekudya, tichiita zvekuba pamba pataigara, taimirira panobuda vanhu vachienda kumabasa toba kuti tiwane zvekudya. Life was hard ipapo. Bankuru ndipo pavakazouya kwakuona situation yemukadzi kuti iri serious ndokuenda kuchipatara. Now I was left alone pamba paya. Ndanga ndakangama kutaura kuti taiva nasisi vahombe, but she wanted nothing to do with us. Akauya kwakunditora zvikanzi pane munhu akuda munhu webasa, but kumaprazi ekwaSemilevi uko, kana muchikuziva. Ndakaenda paya ndaishungurudza zvairwadza ndichirima maindu. Ndainge ndine 10 years or 12, handichanyasoziva. Ndaimutswa pakati peusiku kunochera mvura. Time vaitarisa nemwedzi kuti wava papi. Ndonzi muka. There baba vepo vakatomboda kundibata chibharo zvakare, but ndakachema ndiko kuzorega kundibata zvekuti dai ndisina kuchema zvimwe takatotaura nepamwe. Mai vandaishandira vakadzokera, ndakasara ndega pamba nembwa dzaivepo. Ndaiti kana ndava kurara ndaisungira imbwa yainzi Shumba pado, cause it was Shumba zveshua. Ndakagara ndega for almost 1 month till I met this builder aivaka pa next farm. Ndokubva ndamuudza nyaya yangu. Kwakuuya nawe pastor nichavati soko. Vakauya kwakunditora ndikafara nditi my life is going to change for the better, not knowing kuti he was using us for his own benefit. Ndakaenda Harare, nyaya yangu
ikabuda mumapepa kuherald newspaper. Ndakawana madonor from USA and UK. They wanted to adopt me. All I had to do was choose, but he saw that if I go, you will lose the funds. Kwakundityisidzira, could these people will cut your head and feed you to the sharks. And at that time, I was very young. So it was so easy to be manipulated by older people. I then turned down the offer. But they continued to send money for my school fees and food. But school fees, I don't remember it being paid. Instead, vakatenga mota and kombi. Plus mari iyi yaiuya through company yavo NHF for girl child labor. Vakaidya mari yese nevana vavo kusvika 2010. That's when one of his employees paakandidedza kwakuti, do you know kuti une mari yaunotumirwa every month here nemadona? And on another email, it was my photo neasisi vapastor vachiti, these are our helpers, vanotibatsira kuchengeta vana. I was shocked and broken. Ndakarongedza hembe dzangu kwakutiza. With my luck, ndakaenda in company yavo kwakuparara to the ground. Aiti makurumidza kupedza nyaya iyi, maipedza mangoiti ga. Saka pamakaenda kuherald, nyaya yacho yanga iri yekuti kudii. You didn't give us all, anditi. You didn't give us nyaya yose, ndoona kunge yaperera paroad. But I think the most painful thing is kuti mwana akatanga kushanda at 10. Sekuru vatora mwana votora mwana vomushandisa at 10. Hanzi ndakatanga kunzwa kunzi bastard and all. Todzoka panyaya dzenherera idzodziya dzataitaura kuti vana vanotambura. Every parent's prayer ndinoiziva ini. Imi munoizivawo. Muna mato wedu umwe chete as parents. Apa unenge une vana vakawanda. Kana mwana achinzi anoshanda at 10. What is that? Mwana anenge achishanda at 10. Vanhu hamuna tsitsi nhaika. Iwo kana uchitoemploya mwana at 10 unenge uchifunge. Pato ya mwana pamba penyu pato ya mwana. Konzi mwana ruda basa. Imotomuona mototi alright sisi basa riripo at 10. Zvinonyatsoitwa chaizvo zvonzi zvanyatsoitwa anozama. But makasimba here tete. Ini ndinofara hangu, tinotenda nechirongwa. It's my favorite pano paTikTok. I make sure ndadarika nepano every day. Chanunza pano nhasi ndanzwa kubatikana namai vaitsvaka mbereko. Vakazochekwa. Ndinoda kungowati Mwari wariko uye vanopindura. Ndichidawo kushare testimony yangu. Umwe munhu akanzwa angabatsirika azive kuti chokwadi Mwari umwe chete akapa Hana naSara achiriko kunyangwe nanhasi. Ndiri mukadzi wechiduku zvekuti kana uchindinzwa haungambozive kuti mwana wangu is a miracle baby. Ina mai vangu passed away when I was 2 years old. Tikakura tichengetwa nadaddy. Then later takazoenda kwagogo. Ndinganyepe. I had the most happiest childhood. But pamba pataigara apa, vanasekuru wangu wose hapana akanga aine mwana owakambororawo kana kumbonyeperwawo nhumbu. Ndichiri kukura ndaitoseka kuti shuwa kutadza kana kumitisa. But as I grow old, ndakazonzwa kuti kwaisava kuda kwawo, since ndakaona kuti uku ndiko kwandaiendawo. Ndichiri form 4, I was still a virgin. Ndakashanyira hama yangu. So waivawo nehama yavo murume aida kuenda kumasowe. Ndokuti enda nawo so that you help him to remember zvawaudzwa. Takaenda, our 10 came. Takapinda madzibaba ndokuti ndaona makaroorana asi hamuna mwana. Hamuzvare. Asi dai mune mari matengera gogo wakakurerai kumbezi. Maybe vaikuzokunzwirai tsitsi mukazvara. I was shocked ndikatoseka since the man was not my husband. Fast forward, years went by. Ndikaenda kuuniversity, started having bonde. The first time you get worried, what if I get pregnant? And I saw, no, I'm not getting pregnant. I left that person dating another boyfriend 3 years, not even a sign. So I ended up lying to people that cancer prevention, because everyone was asking, why are you not getting pregnant? My mom, my nino wangu, the one wakandirera, was married to another man. He was a good husband, but they didn't have mwana vese. That's when she told me kuti, I'm not on preventions. Saka, pandakamitiswa, mama wakabva wanditi, hauchabate umwe mwana futi. So I just thought it was a joke. But up to now, nothing happens. That's when I also told her my own story. Even me, I can't get pregnant. Fast forward, I prayed about the issue. It was one day, but let's say 2 years, because I kept on having my prophecies. Kuti, ndaona chero makadzidza, you might not work or have a child or be married. Same situation as everyone at home. I prayed. Sometimes I feel like killing myself.
because what was the reason to live if life was going to be like that? Fast forward, ndakaenda kumasowe another day, they told me that you will get married. And after 1 month, I met a guy. He wanted to marry me. I was scared about my situation, so I didn't tell him anyway. I agreed us to get married. Then I went back to God and told him that if I don't get pregnant, the whole world is going to know. Kana muri imi makandipa imba iyi, itai ndiite mwana. That very end of the month of us staying together, I tested and it came positive. Ndakabva ndatanga kurwara zvekuti kana kunamata ndaisakwanisa, ndaigara ndakarara. Ndaane 8 months, mwana uya aigara achikika every day. Nesi vachitonditi, the baby is giving you good kicks. Anga ari mukomana. That same week ndakuenda, mwana haana kumbobvera akika. Ndakatozviziva kuti pane something wrong. Vanhu vakatoti zvinoitika. Ndikati mwana uyu anga akura zvekuti aigara achikika. Mwana uya akashaika. Ndikasununguka mwana anga akafa kudhara. Ndikagara futi kubva last year October kusvika December. Matova muna January ndikati regai ndimbotraya pamwe zvanga zvakuita since ndakamboita nhumbu. Zvikatanga futi kuramba. Ndikaenda pane imwe chechi ndobva vati hapana chatinokuprofita. Enda unonamata. Zvikanzi tenga candle unonamata every day na3. Enda unobvunza vakadzi avo kuti kana uchinamata necandle unonamata sei. Zvikaenda vakadzi vaya kana uchida kuti chinhu chiitike unoramba uchikumbira Mwari on one issue. Ndikatanga kunamata. I still remember day randakaenda kuchechi koko kwairidzwa song inonzi A Covenant Keeping God. Kwakaparidzwa shoko rakataurwa rekumutswa kwakaitwa Lazaro. Jesu vakazviziva kuti Lazaro anga afa, asi havana kudzokera. Vakaenda kumberi cause vaida kuti ukuru hwaMwari huonekwe. Day iroro I was manifesting on that face. Mwari vanoziva, that's why vakandipa mwana wekutanga akafa. Nekuti dai ndakaita mwana iyeye, vamwe vasinei neni vaisaziva kuti Mwari vakaita something. Cause ndaizoita kunge ndiri normal, nothing happened. Mwana iyeye akashaika. I had to stay for some months ndisina mwana so that people would know kuti pamwe ndo situation. Vanhu vakatotanga kutaura kuti hamungaiti umwe mwana here, but kutoudza vanhu kuti I'm trying, but ndaitadza. I still remember pandakaenda kuchechi koko, munhu uya akangondiudza achiti gore rino uchabatawo mwana wako. That was March. Pandainzi unofanira kuconceiva kuti uzvare muna December. I was like zvaizoitika sei, but I was trusting God's word. Muna April ikabva yaita. Pano mumwe mukadzi akati ngatimboenda tinonamata kumaprayers. Takaenda kune rimwe gomo tichinonamata about the same issue. Ndobva ndaona mwedzi iwowo ikabva yabata. Ndikafara. Ndakazobara mwana wangu musi wa31 December. Pandaifanira kumubara muna January. Ndikaziva kuti Mwari anochengeta mapromise awo zvechokwadi zvavanotaura zvinoitika. Mwari vakanaka zveshuwa. Because kumusoro kwataura kuti mumhuri medu tose nana bamunini nanane nana mainini nana sekuru nanani vanhu havana vana. Saka this is a miracle unoshamisika kuti hey, zvakaoma chokwadi Mwari vanoshamisa. Zvakanaka. I think panyaya yose ndafarira pekuti hanzi kana uchida chinhu you have to keep on asking God. Okay, Steve Harvey aitaura kuti you lack because you ask not. The reason why you do not have zvaunoda kuti Mwari ndipewo chakati is because hatikumbiri dzimwe nguva. Ngatidzidzei kuti kana ndati ndiri kukumbirawo chakati ngatinamate for the next, I don't know, quite pray until something happens. Saka handisi kuti for the next 10 days, handisi kuti for the next 1 year. I'm saying until something happens. Tinokutenda haiti nekutumira encouragement kune madzimai, especially pakuzofunga kuti ina handisi kubara mwana. Then you become so desperate zvekuti anyone anongouya neidea yake, ndiwe odoinda ototi maiwe regai ndidi kwai kochekwa vanhu gomanya unochekwa kwai kwadi, because unenge uri desperate. Hanzi desperate times dzinoda madesperate measures. Guys, ndokutendai nekuona chirongwa kwamaita. Mwari akuitirei zvakanaka. Tichadzoka zvakare muzuva ramangwana. Regai ndikusiye muchiona video yekudiaspora insurance. Hapana tinambokangamwa, hapana chachinja. As Africans we need to change the narrative yekuramba tichingokumbira kuti tichiita maGoFundMe. Pane umwe akanditumira video yake yeGoFundMe aitokumbira kuti vedu ndokumbirawo mutibatsirewo. Baba vangu vari kuda kuenda kuZimbabwe vari kutsvaka mari, ndakazokangamwa kuiposta. Handizi kuti akazowana hiyo pere. But semaZimbabweans we need to stop
kuva vanhu vanokumbira tichiita magofundme. When we can prepare, we have time yekugadzirira upenyu hwedu. Ngatidzidzei kuvanhu vanogona kugadzira. Handiregi zvakare kuramba ndichipromota inonzi Mother's Day. Mother's Day yedu ikomiswa 10 May. Guys, kana muchida kuenda handei kuMother's Day tinosangana. Ndoziva kuti semadzimai, we always do things for the people around us, and we put ourselves last. This is the only time you get to come and pour back into your cup so that you'll be able to take care of others. Chikafu chichange chiriko, zvese zvinenge zviriko muchadla kusvika maneta, zvese zvinenge zvakarongeka, mumbopfekawo zvakanaka, mumbouyawo kuMother's Day. Musarega nditi kune vari kuUK vanoda kubhadharira vanamai vavo nanasisi vavo, you are welcome. Pane vazhinji vari kutoti ini ndiri kuItaly ndoda kubhadharira mama, ini ndiri kudi vanhu vari kubhadhara. Uyai masiti enyu asati apera. Handiti tokutendai guys nekuna chirongwa kwamaita. Mwari akuitire zvakanaka. Tichadzoka zvakare nenyaya dzenyu. Ndatenda. Bye bye.